This is the voice of Cofai FM, the sound you breath. That is where you are. Altijd 13, top of the hour. Cofai FM. Cofai FM. Haleluya. Muzuwa nasi ndinoda kudzidzisa shoko ra Mwari nemusoro wa shoko unoti kunzi muChristu hazvirevi kuti matambudziko hachauyi. Haleluya. Wakanga kune murume wainzi Jobho. Murume uyu wakanga akatendeka pamberi pa Mwari uye achitya Mwari mukati muupenyu wake. Haleluya. Jobho wakanga asingadi kutendera kuti mizo imubvise kana kuti imuparadzanise neukama hwake iye na Mwari mukati muupenyu wake. Haleluya. Jobho kunyange matambudziko aiva mazhinji mukati muupenyu wake, wakanga asingatenderi kuti miyedzo imuparadzanise nerudo rwa Jehovha, nokuda pokuti rudo rwa Jehovha rwakanga rwakamupanira murume uyu wainzi Jobho, wakanga akatendeka pamberi pa Mwari. Haleluya. Ama mudikanwa, muzuwa nasi ndinoda kuti uite sa Jobho. Jobho uyo wakanga asingatenderi miyedzo kuti imuparadzanise nerudo rwa Jehovha. Ama mudikanwa, kunyange matambudziko akava mazhinji, ramba uchivimba na Jehovha kuita sa Jobho. Haleluya. Kunzi muChristu hazvirevi kuti matambudziko hachauyi mukati muupenyu wako. Aiwa, anouya. Ama mudikanwa, asi ramba wakamira wakaita sa Jobho, uchiramba uchingowani kutenda mukati muupenyu wako, Jehovha avakurasise. Haleluya. Nokuti kana ukaverenga Jobho chapter 2 verse 7 kusvika pa 8. Haleluya. Satan wakatoshanyira Jobho akamurova na maronda. Haleluya. Jobho akatanga kutambudzika nokurwara mukati muupenyu wake, asi kurwara hakuna kubvisa Jobho pamberi pa Jehovha, nokuda pokuti Jobho wakanga achivimba na Mwari mukati muupenyu wake pazvinhu zvose. Haleluya. Jobho wakatanga kutambudzika achizvikwenya nechawenga mukati mumuviri wake. Haleluya. Nokuda pokuti maronda akanga ava mazhinji kwazvo mumuviri wake, asi Jobho wakaramba achingovimba na Mwari, wakaramba akangotarisa kudenga, nokuti waiziva kuti Jehovha unofamba naye. Kunzi muChristu hazvirevi kuti matambudziko hachauyi. Vazhinji vedu tinorasika ipapo, tinofunga sokuti kana tiri vaKristu kudai, hondo hadzichauye, matambudziko hachauye kuzotiwira mukati muupenyu wedu. Aiwa, matambudziko anouya, asi kuti kana matambudziko achiuya, anoda kuti iwewe uve nekutsungirira uye nekuramba uchivimba na Mwari wako pazvinhu zvose. Matambudziko angauya achikonzerwa newakaipa, asi ziva kuti zvakare kuna Jehovha vanoporesa, kuna Jehovha vanodzikinura. Hama mudikanwa, tinokukurudzira kuti urambe wakamira kuita sa Jobho uyo asina kutendera any situation kuti imuzununguse agobva pamberi pa Mwari. Murume uyu wakanga achinzi Jobho wakanga akatendeka achivimba na Mwari wake. Kunyange newe ama mudikanwa, ramba uchivimba na Jehovha pazvinhu zvose. Kunyange ukapinda mukati me situation yakakura sei ingada kukubvisa pamberi pa Mwari, ziva kuti rudo rwa Jehovha ruchiripo pakukurinda, ruchiripo pakukudzikinura kubva muhondo dzose, nokuti tinonamata Mwari vanorangarira. Haleluya. Kana Mwari vakarangarira Jobho vakamuzomuporesa uye kumudzosera zvinhu zvose zvakanga zvatsakatika mukati muupenyu wake, ziva kuti even newewo Jehovha vachiripo pakukurangarira, Jehovha vachiripo pakukudzikinura nezita ra Jesu. Haleluya. Ropafadzwa mukati muupenyu wako, Jehovha vanewe uye vanokuda. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.
Cofai FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.